ngandise ma-ear. Hi people, how are you? Hey Omi na TP. Nasi I think chagara 30 minutes ndobva ndakurumidza kubva 30 minutes chete ndokurumidza kupedza live. So ndigadzirire for tomorrow. Moziva kuti handisati ndagadzirira kubva mangwana ndo pachandaenda kumashops. Nhasi ndatadza futi kuenda kumashops. Nhasi musoro wangu wafuma uchigwadza. Ndatokoniwa kutoenda kumashops because of that. Saka ndichatoenda pandomuka mangwana ndaenda kumashops ndotanga kugadzirira as well. Kumwe panambondinetsa ndikatambura straight ndongotora kamera yangu ndotadza uku kudhoko ndotanga kuti ndakaenda kudhoko instead of kuside I think ndozvandichaita ndichatotora string yangu ndorembedza ndoisa ukoko ndozvandichaita ndichatora string ndokota paketeni apapo yobva nepanapa roenda kunobata ukokoko saka so that ndisazonyanya kuzvistesa stereki because pakuzoda kuti ndapedza manje kanyasha hapo ka ndikazotanga kusimudza zvinhu saka ndichangotsvaga pari simple ndoenda ipapo rega ndione changoti garei bichana da kuti kasirei kuzorora natsipi plus da kufonera mai vangu ndazama zuva rese kuvafonera vangu vasingabatiki saka maybe izvozvi zvichivaravira kudai kuda vanogona kubatika ndatoonera about a week vasingabatiki mai vangu saka ndoda kuzama kuvafonera futi. Hazina Bright Chibwe, first time to watch online. How are you, Shema? Thank you. You did comment my music some years back. It's a lie. Bright Chibwe. Ndikatanga kuita zvemavideos emakomendari this year again. Which years back? It's a lie. Oh. Bright Chibwe handinabva ndaita commentary video. Ndakatanga kuita macommentary videos this year. Handifariri kunyebera vanhu. This year, I think apatoborera mamanzi akawanda. Ndakatanga kuita macommentary videos, I think around March, April. Saka maybe it's the wrong person wamukutaura nezvake. Hatidi kutora glory dzevanhu, guys. No, I can't do that. I'm not the one akaita commentary video. I'm sorry. Tsinaka say Faith Mponda, Barbara Chinocheka, Mambo, say, Nox, blah, blah. Guys, it's 12 midnight. Langoti I think 20 to 30 minutes ndobva ndatodropa hangu muzvimwenyenge naTP sei risimukai zvisei Locadia Sister Agnes Mulilo zvisei Sei Chinaka Tracy zvisei Caroline Matsebo. No, nokusi blah blah. I'm not. Ndazokwanisa kufonera vanhu vekuEthiopian Airways nhasi but hatina ndege dzekusvika kuThailand. It's funny but it's not funny. Ndazovabata nhasi after 2 days guys ndichizama kuvafonera nhasi vazodavira vakati hatina ndege dzekusvika kuThailand. Saka seems as if I'm still stuck here. Literally stuck. Tongomirirawo kuti sizonzwa padzinenge dzakufamba but I'm still stuck here.
I am stuck on ndakastika ndiri kuno because hakuna but ndichatuma zvangu nyacha kandaenda kumba munozongondiona ndava kuzimbabwe munozongoona ndava kuzimbabwe because zvekuzongotaura izvi zvimai mwana unoti ndakunamba nhasi wasvika paipo patanidzokera kwawabva no handizivi mai mwana I wish dai Qatar yaisvika kuZim hanzi haisi kusvika kuZimbabwe inondodii what can I do nothing inondodii haisviki kuZim vatondiudza nhasi kuti hakuna hatina dzekusvika ikoko kwimi munogara kupi mandi munogara kuSouth Africa here sister nokusi bla bla munogara ini hasikaenda kuSouth Africa ini agara kuSouth Africa kaini indogara kuZimbabwe handigara kuSouth Africa ndogara kuZimbabwe guys I'm so excited brother yangu akawana ndakakuudza kuti I'm so excited kuti brother yangu akawana attachment kakatotanga kutoenda office guys oh my god ndakafara I don't know kuti I'm so excited kana kuti I'm overjoyed handisi kundoti chii but ndakafarisa ndakafara ndakafara guys zviro ndakazokwanisa kutaura naye chiuzundoti saka sei akatoti ndakafara but aindinakidza manje handichambozvifungi ndangoti hameno ikoko ndaitoda kubvotokudza yangu conversation kadaita nehanzvadzi yangu nedzuro ndeisekerekati saka ndakafara zvikanzi pamai kandipostira pepe uchitotsvaga kutoti vanondichisisa shero kamabhradha zangu ukaposta pepe muchonditi izvoni ndikutsvaga uyu ndikutsvagawo hanzvadzi yangu attachment hanzi shamwari dzangu dzakatanga kuuya kuinbox hanzichiti izvoni unomuziva ndomuziva hanzi iwo kana ukaona dzakawanda nzvimbo ubva wotipowo dzimwe nzvimbo kana ataura hako Shemarian akatibatsirawo guys apa it's good kuti muHarare manje because kumwe zvakaitika ndezvekuti kwakambenge awana I think muna March akambenge awana kubhindura kubhindura uku guys handidi kureva nhema momboziva kuti zvinhu pane pazvinombostika life inombostika kuti saka zvakaita zvekuti I remember muna February I think pakatanga February achinditofonera chisisa chero ndiisendero aikoniwa kana kutosenda maCV ka ndini ndaizosenda from here excuse me sorry guys ndaifanira kubata muromo ndaizosenda from here so manje zvaizoita zvokuti ndasenda pepe guys makambani ese kana one yakapindura not even single one yakati one yakapindura yakangoti tareceiva CV mwe ese akati ignore wanamwarude taignore akati akaignora amenobva angofamba achifamba achimbofamba achidhiropa anenge akundisisa mwana mai wangu asikana anenge akundiwisa tsitsi yobva azonzi amene kuti angaenda kusaidi kwekuchitumidza yakati zvikazodibva atozonzi aiwa iwe uchienda kupi kubhindura kai kuti kubhindura hauna wanoziva guys hauna wanoziva kakubhindura unozivani waanoziva kubhindura ndakangamata something unozivani kubhindura waanoziva nobody hakuna kana munhu one waanoziva from bhindura iye ndiye anga akutongoenda ikoko akatoenda first day ndobva angombotoenda kukambani yacho nibva watomudza kuti isusu hatikubhadhare hatina chatinombokupai unongouya kuzongoita voluntary yako uripo usina kana qebele vauri kuwana ende kwekunorenda I think kwangu uri kudhuze nekuyekera kwangu uri kudhuze neinchi I'm not saying kuti kwaakawana ari kunzi ari kubhadhara kuti chaiwo vanongoti akazoiwanawo imwe but now ufuta kuti in terms of kuti waifanira kundobhadhara rent ichinzi like per month ubhadhara $30 room per month mara zvinhu zvakaipa zvinhu hazvina kumira zvakanaka
wobhadhara $30, wobhadhara $30 yeah, wozodii voenda kubasa kuya ukuda kutanga futi kunotanga kutsvaga poto mai mwana anga atozotenga nechigasi mwana upenyu hwakambooma guys anotenga nechigasi stove chakasika nechigasi rekera kuti agondobikira odii nechipotowo chaanga angotora kumba akati ndotoenda kunoikira akangoenda 1 week aenda 1 week achimemba ipapo uyu waida kundoikira waida kutenga laptop noshi akati nondogotenga laptop sei kana iwe wati wakuenda kupindura chitoinda wotondokubhadhara renti yacho ndobva angoinda tingakanga kugara for 1 week ndopakabva patanga nyaya yekarolina ndobva vanzidzokerai kumba vakanzidzokerai kumba ndobva vaita sei ndokutongogara since March kusvika izvozvizvi akandisiririsa paakati ndichomufoni akati kufoni yako haisi kuita iwe nekuda kwei akanditi ndikutobva kundomboisawo mapepa angu kune munhu anga ambotipinda mutauni munhu amutipinda mutauni ndokusvika zuva rese aripo akamirira munhu iyoyo amutipinda mutauni anga angorifewa kunzi ndanosiya CV ikoko munhu uyauya kana kuuya kuofisi uyu wabva kumbaka mari yacho waita zvokutsanzira wasvika kupi kuofisi kuya munhu anga wacho anganzi ndaunoona hana kana kuuya akatongodzokera aswera aripo achimirira kuti achingonzi mirai vanouya izvozvi munhu uya hana kana mbouya guys ndo zvakandigwadza kusvika pekupesera ndiparakati don't worry mirira ndinyore ini ndakapinda nehati guys ndakagwadziwa zikamboiti ndakapinda nemafilling stations ndakabva ndaita sei ndakanhati too late mina ndinyore isei esitanaka uri kupikona tanaka yasvika makorokota zvakare mina ndikuimbira nemuromo redhiyo yangu yakafa bhatiri mazuva ano ndikuimbire dzokera ko ndikuimbire isafoni ndikuimbire ndikuda kuimbira iya uswe ulala wamani huya uswe uyala wamama huyo uswela uzicela iyo walamalala iya uswe iyala wamama iya uswe iyala wamama iya uswela uzicela omana walina malamala. Yes. Yeah, Shara can sing. Surprise, Mabarangisha is now in Angola. Wow, Zewana. Makorokota dzasvika dziri ngani? Dzasvika dziri 2. Yangu nea husband wangu. Ona habi waifamba newe pepe. Exactly. Wow, that's really nice. Majaifarie. Oraiti, asati aiona dzasvika nhasi awangoanza nekugarira. Zvokwadi Mwari vakanaka. Mirira apana nazodikina machichetsangu ngawi. Makorokoto ndiwo makorokoto hai makorokoto Makorokoto ndiwo makorokoto. Iwe sha at least ndane confidence ndaitadza kunobata chi ice cream lollipop pamberi pevanhu vaiva mukereke kwataenda but nhasi I'm so happy ndakwanisa kuimba pamberi pevanhu 45. Ndinoya chikubheka chimba makorokoto edu usazoimbe Mabarangisha. Saka saka tanakangori busy kumirira chero mucomment section nekuti une chibregendia. Mabarangisha is now in Angola.
Makachena sister. I'm so happy. Thank you so much, guys. Thank you, Shemarians. I cannot wait kuita video yandichange ndichiita ndichinyatsa kuita nechirungu ndichisvisvina ndichiita 1 2 3 tack 1 2 3 tack. Pandina kuita ndakuzimbabwe. Very soon. Kunje ndakutaura bhesi nderanizve. Calculus come. Kule vadzoka nguva iyi. Kule vadzoka nguva iyi. No, like vakamboshanya avasire vakamboshanya. Saka wabvapo kuti unoita nguva. Wabvapo unoita nguva. Hanzi chete andina Barbara chinocheka chete yakakufita. Ko boyfriend yedu iri sei ropa rachekaukawo. Habi wedu ari sei? Andisuwa here. Ariwaiti zvake. Hanzi Shema, I miss you. Hanzi chinaye manje. Ndichamuudza. But unoshamisika here paona dziri tu. No, ndaiziva kuti dzikuya dziri tu. Really? Saka kumbe wakalikisa. Kumbe ari busy. Kumbe ari very busy these days. Extremely busy. Ari maprojects ari kuita hobho. But tanake unoda kuti joina pa-Apple competition. Wakarambira comment section. Ndakonoti twakapinda tumanyuka matwedu twakawanda ndikatogea timbotusiyirawo nguva tikumboshaina. Plus pamadrinks wakafuta kuti kunda iwewe unozouya wakanyatsa kuchenerera. Kuzvatoshata. Guys, handimbochene zvekudaro kungoti ndinofitwa. Jesus! Chiporonga porongi, chiporonga poronga, owe. Takukarisunga ndaiseka zvazvokuti ndombosekwa kabwe dzimwe nguva ndogonongotora dzimwe hembe dzakudhara ndoita my own design, so yotobuda zvanenge ndakuda inini zvotonakidza. Iwe yese uya kukaita sei wakagira pasaidi wakasiya pasaidi pakadira kwabvoita kuti ndakagerwa mumasaidi, like mumasaidi hamuna bvudzi saka pamusoro ndaipasiya bvudzi racho richitaka kukuririra, saka ndakazongera sei pandikonotora takuririra zviri nani ndabva ndanorukwa pamusoro pachona, then pasara kuti risare richikura. Wow, but manje amino network yevanhu amangwana ichange yakamira sei? Neyangu yakuita. I'll try kuti nditaure nawo. Koti inini iwi koti inini kuwasikana koti inini ka na lokajamurira kuchitiri musikana ndiani zve kamsalada kasikuya here kachichi no hapo apapo wodi manjenjenje bo manjenjenje network bo lokajamurira network bo inini network bo blessing network bo ava tu ava hameno chichaitika panetwork dzavo. I hope dzinenge dzichiita. I pray so next time tinouya takati timbosiyira vamwe taunoti hatanyanya kuzvigwina chingozvimhanya tiri maketeiza nashero wangu naachinyasha vanonzani nauyu aketeiza na sister magaya haisati yaendeswa iri kuendeswa I think this week. All right. Yeah. Watondifungisa something atozobvunza brother yangu kuti ivi vakazotora maticheje kumba kwedu havasati vatora ndofunga emabrothers angu because momuzi yangu idaenda umbaka saka obviously vanenge vauda kuno uyu kadika nenge asati kane t-shirt manje saka panosvika pakaita hondo chaiyo zvino. Ore chishero chiedha vamwe ndandazokuvhairirai kuti ye tapinda ndakutokata ndakuda kutozorora zvizvi ndimbo musoro wangu wakupisa. Thank you my Shemarians, ndakafitwa zveshuwa. Plus I think ndakumborekodha kamukaklipinsa
ndoda kurekodha kamwe kaklipi izvo zvizvi ndisati ndavata kekupedzisira. Alright, itaurirekodhe. Alright, thank you so much. And Right, good night. Shemarians, Thank taurai you, chokwadi. Shemarians. Mukwena mabharangisha kana ndakafitwa zveshuwa. Hanzi wakafita. Thank you. Alright, chero, bye bye. Ndakupira chaiwo hanzi alright. Sisiranza ndava. Alright, bye bye. Bye. Alright, kawani. Hanzi yakufita sisingamboiti. Guys, ini ndakunda novata. Gandimbozorora ndauchanga ndarekodha maybe ka one clip yekupedzisira then ndokasira kuva